iyo yekunze ndaunoona Victor mazita ndataura mazita. Timu ya Mambo Dhuterere yarohwa mari 24,000 rand mushure mekunge vanzi endai munoona ningirikini tatenga mota tinomachakaire kutengerai mota. Bedwe nyaya dzacho dzakaoma. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vanyora Mambo Dhuterere vakati beware, timu rangu rarohwa mari nembavha, claiming to be honourable tinomachakaire vachiti ndatengera Mambo 2023 Mercedes S500 in South Africa. They are good kusvika pakutofona imitating voice ra honorable, telling my guy pakungoda 24,000 rand yekutakura mota, even insisting kuti you can come kupolokwane in person or kana uine anga kutakurira unoenda unoona ningi. Ndaburuka gomo from prayer. I said let me call honorable or anyone close. I believe mabamango zwati chichaitika. Be careful kunze uku mazimba apindira yaenda ichichema 24,000 rand. Saka iyo kanyaya iye kunzi kwai takutengera mota tadi wiki zvaanongoita anongoti ndaunoona Victor hapana mari dzinodiwa. Kweye kana munhu akutengera mota anoregere kuimportera mota yacho osvika kusvitsa mahoko okutsvakira kavaya vanoridzaridzawo iwe uchibuda paya uchimanyamanyawo kana kungonzi straight enda unoona ningi upowa mota yako pane kunzi kwanzi zvoni iwewe unozobhadhara shipping. Gift yacho inenge ichiri gift pakuti chi kana ichida kuti ubhadhare. Pamwe ndo vari kuti aiwa kamukomana ari kukumbirawo mota atoona kutoti kungokumbira zvakangonaka straight kuna sei kuti ndipeiwo mota kana kuti kuna Machakaire ndipeiwo mota zvingabva zvangonyadzisa. Saka beta aite come up with a story kuvakomana vakangwara kava. Saka ari kuti iye maybe dream yake S class iyoyoyo 500 and gona kuita read in between lines vari kuti Mambo Dhuterere vari kukumbira mota nechibendi. Do leave your comments on what you think about a Mambo. Vatengerwa mota here kana kuti 24,000 yangoenda ichichema vachaita sei nayo.